Madoka madoka mabuja tauya nonhau dzokugumisira mwedzi uno waGunyana. Nyasi kuHarare kwanga kuino manyama amire nerongo apo vanakadzitape wasungiwa pabodzi pono vamwe vanhu vobato reMDC Alliance wangu waenda kumahofisi oZEC. ZEC yange yadeedzera musangano wemapato wematongerwo enyika asi iwo MDC Alliance wanga waribe kuendesiwa ikweyo. Heno mabiya angu kuti zvichatekaira sei asi tafara kuti vanakadzitape gumi nomubodzi watakanhwa wakabuditsiwa nomapurisa waribe kana kupiwa mhosva. Izvezvi nyasi tanyepiwa kuti kwasara wochidiki wanosvika watatu wobato reMDC Alliance wachiri kumapurisa. Magweta anoita kodzero dzowanhu ari kumboringa kuti zviri kumbotekaira sei. Tichagokunyepai zvinenge zvaburikapo. Wana murairidzi vanogona kundopinda machena kana wokuhwanda wakaita zvauri kureketa. Kagame agoreketa kuti iye akuda kuti Zimbabwe igomupawo wana murairidzi wanoita chitsama wakawanda wokuti agone wagone kufundzisa wanhu wekunyika kwawoko. Heno kana hurumende yedu ikazvikona izvo zvakaitika nozuro apo mutungamiri wenyika anga ari mubishi kuvhurana nochitoro chokudyira. Afrobarometer yagoreketa iyo kuti pawanhu wayakaita kubvunzurudza zvavari kuda mubato reZanu PF wanosvika zvikamu 33 kubva muzana wagoreketa iwo kuti waMnangagwa wari kuziva ba zvinhu zvinoda wechidiki. Ichokwadi hwarawadzi dzinofanira kuti dziende kozorora dzireke wechidiki watungamire nokuti ndiwo wari kuziva ramangwana ekurunanga. Tindori kubato rim Goodwills Masimirembwa atoendesana kudare rodzimhosva naGomwe iyo ari kuti iye agomukuba akamupotsera anocheya heno mabiya angu kuti mhonya inosvika pakuponda munhu kudaro inenge yaita zvokudini kana wari kupondana wega wegani kudaro nonyaya yekuti wari kubirana musarudzo dzawo heno kuti sarudzo dzenyika wachatoita kudini idi takutoshira hupenyu hwevanhu vari kumaruwa chaiko nokuda kweizvozvi. Nyasi wari kumaraba wagoita kuti wanhu wanosvika wapfumbamwe watagokunyepai kuti wakanzi dare remakurukota onyika waende mberi kuitiwa vanamutongi wemudaro guru munyika watore mhiko dzawo. Wanhu wa watora mhiko dzawo nyasi asi wamwe wanoringano zvomutemo watoti kuidi kumbunyikidziwa kwobumbiro romutemo kuri kutoramba kuchienderera mberi. Heno kuti zvichachinja kana kuti zvichadini ticharamba takaringa asi izvi zvisvinoba nekuti dare remakurukota ringe riribe mvumo yekuita izvo rakaita zvokureketa nozvonhau yowanhu wa. Kana manga muri bozviziwa chiziwai kuti wanonyoresa zvitupa nomatsamba okuzvarwa kwowana wari kunyoresa nokupa vanhu zvitupa kuZimbabwe Agricultural Show. Izvi zvatoshamisa vazhinji nokuti zvaburitsiwa nyasi kuti ndozvaazviri kuitika. Heno mangwana kuti wanenge wariko chere motoita bau kuenda wari kuda zvitupa ikweyo. Nhamo yeZimbabwe inogona kutoenderera mberi zvikaramba zvakadaro nokutoti wabasa wozesa wagonyora tsamba kukambani wachiti wakareka kuingidziwa mari mumasvondo mairi ari kuteera wanogona kuramba mabasa. Heno mabiya angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichaita kudini nokutoti kana wakaramwa mabasa iwawa idi tinoita kuchiona nonhamo yomagetsi. KuVictoria Falls wagoreketa iwo kuti wari kunhadzira bira romutambo rinoita kuti wanoimba nokudidi wauye kubva nyika dzakawanda wanda dzomuAfrica. Kwai wazhinji wachabva kuSouth Africa wanosanganisira iwo ana Master KG nana DJ Mapurisa awo wari kuringirwa kuti wanenge wachiridza zvinomukurumbira ikweyo. Tichagokupai kuti wanenge wari kudini asi kwai mazuva aisiwa ndogore rinouyari. Tatoringira kuti wanenge wari kuita sei tigokunyepai zvakazara. Tiri munyaya dzomutambo dzepokare wanhu wari kukurudzirwa kuti wagotenge matikiti apo paisiwa bira rimwe romutambo wokuridza magitare. Kuno wazhinji wakaimba naBob Nyabinde anozikanwa nokuti The Headmaster awo wari kuti waroda kusimudza mari yokurapiwa kwache. Bob Nyabinde akaita kuhwara kwokuoma mutezo kunonzi stroke pachirungu zvakaita kuti wazhinji wabatikane muhana dzawo. Toramba tichitenda uri kubatikana kuti waite izvi. Kana zvaita munoringa paYouTube pedu panenge paine pikicha rine mazuva anenge achiitika mutambo uyu. Chibuku Super Cup nyasi Highlanders yaita mangange pabodzipo noBulawayo Chiefs pariba jamumwe. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei, asi vakomana veBulawayo Chiefs ndo vanga vari kunyanya kufara ipapa. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa mu kwai kuLimpopo kwaita goridhe pabodzipo nezvimwe zvichehwa zvaboeka muzvizhinji zvawo. Takutoshuvira kuti vanhu vekuGiyani wareke kugoitiwa zvakaita vanhu vokwaMarange kweduno. Idi chokwadi zvagoreketiwa muBhaibheri kuti mazuvayo zvinhu zvinenge zvakundoitika pese pese zvese zvese. Izvi zvinofadza kana zvikatekaidziwa zvisvinu. South Africa yaisiwa pamupfigwa wedanho rokutanda iro rino zvinhu zvakawanda zvinenge zviri be kuoma. Vanhu vakutobvumiwa kuti waungane wanosvika 700 chaiwo, zvokutoti wazhinji wakuchifara kuenda kumakereke nokumwe dzinzvimbo kuenda kofara ikweyo. Toramba tichitenda izvi. South Africa yagoburika iri kureketa iyo kuti wazhinji wanhu wari kutora kamushonga kodzihwa mupengo wari kubenhuka bakotora kochipiri kacho. Kwai mudunhu roGauteng regani mune vanhu vanopfuura miriyoni wakandotora kamushonga kabodzi hwii kwekubenhuka kotora kochipiri. Heno kuti vari kuda kuti zvimbotekaire sei, heno ticharamba takaringa kuti vanenge vachiita sei. Tiri kufara kuti DRC yakapfika migodhi inosvika 6 yomamwe makambani echiChina anga ari kuita mutsepwede. Kwai nomakambani ya wanga wari kuita zvinovhiringidza musenzero wenyika nokuda kwezvavanga vachiita. Toramba tichitenda hurumende yekuChina yagotomiramirawo kuti vanhu wabusiwe muDRC wabenhudziwe kuChina apo wakuenda futi kotongiwa ikweyo nomhosva. Toramba tichizvikudza izvi tichiti hurumende yekwedu dai yagoringawo zviri kuita hurumende dzovamwe. Kwai mukuru wemasoja akatora masimba kuGuinea akuitiwa kuti atore mhiko dzokuita mutungamiri wenyika zuva ramangwana. Idi zvakatooma mabi angu. KuNigeria kwaita nyaya yafadza vazhinji. Kwaiwana bambo wakubvumiwa kutora mazuva mashoma ekuenda kogara nowapwere wanenge wachangobva kuzvahwa. Izvi zvinotofadza, dai zvaendererawo mberi kana kwedu noti kutozvidawo kuti zviitike. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Ndini Mhanduwe wonhau.